Ajita. Vakomana Yes, varipo varitua. Yawaona manje. bhasikili nzo. Ah, bo, ah, mwedu asangana nemamhepo nhasi. Shamwari, ndaona mamhepo acho. Inini ndasvika paposition pacho, inini ndikazviona inini. Hai, inini zvandirwadza, but zvinhu zvinoitika zvazvo pachi Zvinoitika, but ai, iri kunzi haisi first time yake kuzviita. But why do you drive without a license? Kana kuti maziso ako kana asingaoneka, don't even drive, because Kuda. Yes. Mota idhiraivwe nechikwangwani chiya chiya. Mota inodhiraivwa nemaoko nemakumbo, saka anotadza kudhiraivha nei? Anotadza kudhiraivha nei? Mota idhiraivwe nelicense. Anga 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 Tinodhiraivha mota isi license. Akapotsa. Apinda. License chinhu chinoratidza. Apinda mba, apinda mba meone. Verification. Avhura. License Avhura. receipt. Apotsa apa dzungu rake baba. Apinda baba. Hanzi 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 abuda ari wewhite, kana ngonzwa zvichingotaura. Inini ndangonzwa kuti pangodaro soka, it's likely kuti iye angari mupenyu, but hanzi abuda, ndobva arova kwesa, ndobva atiza. Right. Marata. Hanzi arova marata. Saka he is nowhere to be found. Ah, hanzi ari pachimudhudhudhu. Angakudhuma. Izvozvi. Ari pamotorbike. Ari pamotorbike. Uri anoona atopa jobeka. Atoenda, atorwa pasi, akakudhuma. Haasi kubati, angakuda sei? Akakudhuma. Dunya. Hanzi hanzi angakutsva material, hanzi ichokaderi. Angakudhuma. Hakusi kutsva material, inyaya yekutoziva kutoti Mawani. unonzwa kuti Kuna kuna pacave apa, kuna overtake pacave, zvinosazezvo. Mhosva dzacho dzinenge dziri ngadi. Taura. Hanzi- Tinzi. Unonzwa kuti pane mhosva ngadi. Eh, pane musangana. Right, pane one mhosva, pane one yekundodhumira dzimba dzevanhu, aya majura andogadziriswa ka. Anditi ione iyeyo. Two, yekudhiraivha usina license. Three, yekuroveresa motikari yemunhu. Andinodziona. Ah, motikari yasakara paipai, mambo ione. Yasakara zveshuwa. Yaparadzwa kamota. Yafoka. Vakomana, hamusi majajimi. Ipapa next year. Mhosva dzamusingazivi. Aipwanye ipapa next year pila. Hamusi majaji, hamusi kana majaji kana kahwa. Aiwa, ari kutaura zvaitika ka, utingotaurawo zvaitika. Kutaura zvinhu zvaitika isusu. Tenyaya. Handisi kutaura Ndaudzwa kuti nemuzukuru wangu, mukadzi akandipa dhora. Ko muri mhosva idzodzo madziwana kupi? Aiwa, ee, mhosva dziripo. Vanhu pakutovakwa izvozvi, pakutopera, pakutopera. Vari kuvakisa vega varidzi vacho, but they want compensation. Ko gogas, pane gogas iri kunzi hanzi Nekurapisa munhu. manzi hanzi gogas iya chichaitika paipai. Hanzi yazvuviwa. Nemota. Ndo zvandazwa ina, handina chandaona, but nanzwa kuti yazvuviwa. But hainambokwara stereki. Aiwa, hanzi yanga itori chamari, hanzi yanga itori nemapepa epolice report. Gogas saka enda kupolisi. Saka nyaya yaane mupolisi mukati kai, atoma Nzara changa ari panapa manje ichiramba. Saka mana, what's the way forward? Toita sei? Imimi mati zvofambiswa sei kuti mukomana weka akwanise kubatsirwa kuti abude mumahwani akadai? Mukomana uyo zimahwana anotongobuda kako azviita. Isusu tinongokumbirawo kuti iye iye kana ari achizvinzwa, ngauye adzoke, anongotaurirana nevanhu vake. Nevanhu vepamadhiri pache papa. Ungoti sorry, sorry, handi. Yeah, Out of court settlement. Chete chete. Ukutaura nevanhu uchiti ama ndokubhadhira so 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 so. Asati aenda kuporisi. Police miles wazakapolisi anonyura. Ikaenda kuporisi manje ka, plus ukazotiza, ah, zvinenge zvadhakwa baba. Musazviite majaji. Akadzoka, akauya, akataurirana Matosunga munhu nevanhu. kare remi. It means 5 years. Dati matosunga munhu. 5 years uri muchibage. 5 years uri muchibage. Zvataura kuti mhosva tingori foolish kuti. Timhosva tiri foolish elap ana kutiza baba. Ari upela pi. Ah, pamhanywa, ha pamhanywa, hanzi mangora nje apotsa apindwa. Pamhanywa, ha pamhanywa. Akachenjera. Hanzi pamhanywa zvakaipa. Hanzi pamhanywa. Ah, Mhosva dzevanhu stereki. Hanzi amhanya ndiani? hanzi mangore nje apotsa apindwa. Akachenjera stereki. Hanzi mangore nje Apotsa apindwa. angapindwawo. Because ndo pake panotambira kaipapa. But uri kuona But alright, chii chinokonzeresa maaccident, type emaaccidents akadai so? Ndazvishaya Hanzi kuti ispeed here? Pakezi paipai chii chamuvhiringidza inini? But angachimhanya here? Iye angachibva nesaidhi ripi? Ayo. Left kuno. Yanga akane speed ye 40 km per hour ka. Akasapinde papi. Sino kuzopinda papa chii? Ah, mutoriro. Mutoriro. But mfana Ah, so mutoriro. Ah. Ah, zvinhu zvangoitiko, maaccidents anongoitika. Ndifunga kuti pane mota yaibva kufrandika. Angoita views of the road chete. Ngatingoti uri. But chamwari Yeseka. Iwewe. Sport. Paine payatenda Export chamwari finish. kubva murodhi Mamiters ukaakaunda paipa. Kure nerodhi baba. Hanzi dzimba 2 dzaro. Kure nerodhi baba. Dzimba kaniko kuda dzaro. Pababton nepanhamo. Hanzi apinda mumba manhamo. Kaka. Ba. Neva baptist. Ba. Steering inenge yakunetsa. Pamwe Kana kuti iproblem. steering pamwe aiwa isu togona kungojaja Pamwe zvisiri. mabhreki haana kubatika. But the police Aiwa kaipa. kana kuti Eya, steering measure. yanga yaloka. Ya, looking. Ah, but munhu angachivhura mapombi ka. Ya pamwe angarevha steering. Ah, yakarevhwa because inosati mapombi. angachivhura mapombi ani. Pamwe angaitora kana muwa 8 unozviketa. Ya, maona mai. Angachivhura Aiwa wete mapombi. waita baba. Saka kuti yanga iri muchii. Apa paitike waita. Kodhuma. Ah, but kumhanya yanga ichimhanya. Ya speed. Hayi, hayi speed. Tsaona yaitika komana. Mark 10. Isusu zvatinogona kungotaura ndezvekungoti iti accident. Eh, hayi accident. Yeah. Accident Tsaona yangoitika. ndozvinoitika kana uri pasteering. Tsaona yangoitika chete. Ah. But inini manje ka chandinoda kukurudzira zvangu ndechekuti mukomana ngasapinde muchibage. Anofanira kubatika. Ngauye ehe. Chibage aripinda muchibage for 5 years. Aiwa. Ah, aripinda chibage for 5 years. Ngaadzoke angokusolva nyaya yake. Ehe ndozvandoda kutaura kuti Ndizvo zvandoda. ngadzoke ataurirane nevanhu. Nevanhu. Zvanduramba zvekuti muri kuti 5 years 5 years muri anani? Matotonga kudhara. Vatonga kudhara. Muri Aiwa anani? ina ndisimbotaura nyaya yekuti Aji. five years. Mhosva hanzi inozorova after 5 years. Ah, kuti imhosva ndiyani? Accident imhosva. Wopinda court. Ah, but apa unoziva kuti chandirungofara zvangu ndechekungoti hapana akwara. Hapana akwara. Hapana afa. Ah, ndo chinhu ngwani chanangofarawo zvangu. Hapana Otherwise, ah, zvimwe zvese izvi zvinogadziriswa. Zvinogadzirisika, he. Eh. Ko ava mbuya vanonzi vazvuzvurudzwa. Vakwara nekumhanya kwavo vega. Aiwa, hanzi gogaziya yaka yazokwara through kuti yanga yakutiza. Kunoti hanzi yarohwa nemota. Oh, yadona yadona. Eh, ah, yanga vangu vakutovhura mapombiwo vachitotiza. Otherwise hakurohwa nemota, hanzi havana kurohwa nemota. Ah, ivo vataura kuti hanzi hakurohwa hangu nemota, ndakurohwa nemota. Hanzi handina kurohwa Oh, nemota. wasvika ipapo. Eh, ndasvika ipapo. Apo. Saka iye iye Ndatomboita ngauye wari kuita ataurirane nevanhu vacho. Handiti kuvakisa jurawo yemari. Ah, masmall small aya. Hakotojurawo, pane jurawo imba eh. Eh, anotongopavakisa. Hapana hapana. Hapana. Anosenza kupi simba? Ye. Simba. Ah. Zvokuti unosenza kupi tinenge tichazvitsvaga here. Ah, but kana munhu akaomerwa asina kana ndaimo. Ndorati apavakisewo. Aiwa handisi Ko Chama- anotopa vakisa Saka unorevei? iwewe ndiwe unoda kupavakisa. Iwe unopa Apara mhosva ndiani? Apara mhosva ndiye shamwari. Mhosva ndeipi? Apinde ipapo Wapinde ndiani? mumba mavanhu nemotokari. Apinde ipapo ndiani? Accident haisi mhosva sha. Sambofa vakazvidzvanyirira. Oh. Accident yakanaka. Oh, saka tongoripo zvakadaro. Ko urati zvisaite Iwe mhosva. ndokoti jaji woga haya basa raipera uyu. Repere nechokadi repera basa. Basa raipera ndokoti jaji woga. Ungati accident haisi mhosva. Wazviite chii? Saka accident unozviita here kana zvinoitika accidentally? Chinonzi accidentally chii? Saimhosva ka? Ye? Imhosva. Zvinoitika accidentally mhosva. Yes, mhosva. Usaona imhosva. Unsuspected. Eh, usina kutarisira. Unsuspected. Eh, hauna Topfuma unsuspected. hauna kutarisira But- zvako, asi maitikire aita zvinhu zvacho Wanga waripo. Aiwa. Watizei Ndanga ndiripo. pasini pacho. Wazotizireki. Wadi kumira. Mamona itiza. Hanzi atiza. Hanzi nani? Ndazwa nemuzukuru wacho Ah, Musaite mukadzi. zvinhu zvekunzwa mhani makuhwa muri vanhu vemakuhwa. Muzukuru anogara baba mukadzi. Ndaruzazanzi atiza. Aiwa mune makuhwa imi hanzi hanzi chiko. Ari kupi? Uri mudii? Unozimbogara naye muhomwewe. Mumwe mukuita seko. Sanobvunza kuti ari kupi. Aiwa, aiwa, Ane mhenga ari dzako handifungi kupi. kuti Ane dzinofangisha. mhenga ari kupi Brain dzako hadzifangishe iwe. Anenge ari kupi panguva ino. Auyu uyo anovhurika brain. Nhai. Ndinofunga rowa mutoriro. Unobvunza kuti ari kupi. Anopenga uyo. Kiki bva ipapo. Anotopenga uyo. Mumira tiro basa. Wati hairi bhowa mana, hairi bho. Ndandangonzwa hangu kuti muri kuti chine nyaya yaitika iyi. Aiwa, conclusion yedu yatiri kutaura isusu. Eh, The only conclusion ndeyekuti ka mukomana ngaabatwe. mwana ngadzoke, ngadzoke auye ataurane nevanhu Auya ataura nevanhu ipapa. chete chete. Ndozvamuringoda iyi. Out of court Ndozvadehe settlement ndenyaya yacho. iri bho. Eh. Out of court settlement iri bho. Ngauya adi ataura nevanhu. Negotiate. Haiwa bhowa kumana, haiwa bhowa. Tapanzwa, tapanzwa. Manegotiate.